wari yazi kana nawe ndakana ndati mkomana wewe wewe nari kuti baba wewe nari barani munomufonera kuti musi wa 30 anga achitsika kuti pfuma ingi tibiswa aripo ndimi mutomufonera maima mune rikunzizvo kusoko mambo kunofana kunge zvichibva zvese pamwe chete ndinodona zvakabikwa nekugeza musha zvese zvakabikwa pamwe chete hazvipi wane no zvakanaka asi mimi zvezvizvi musati mabika doroba endai munokumbirira kuti waziva ndizvozvo mai mwana atu sanita aite chabuda pachina zvezvinozozikana nemishini wana wakubatwa kwawakaita mhepo yekumakuwa munhu akafana nechizereke 6 ndi akaya kumuzvikosha kuna sekuru akashaya kuti kune zvaitika karemedzwa nemabheki sekuru bvawabata kuti mari isapinde mumabheki ndo zvakavhara kuti mari dzisapinde wavharwa kudaro mudzimu wakataura ndikutaura ishoti kuti pasekumiza wabatwa kudaro ndoko wakazozobata iwako munhu wabatwa wakambodawo kuramba huku kusvikira wazobvuma wabvuma kudaro ndoko wakataurirwa zvawakataurirwa zvaunzi ngawadini mudzimu wacho ripota wacho ngauchaji wega kune wana wakanganisa nekuda kwekuti nyaya kuti iende kwasabhuko ripota kunge ine mhangani handitika nenyakudini nakurwadziwa ndimariyeni akafana 1976 achimangarira wakomana nasekuru wataura kudaro mariyeni akabvunzwa kuremedzwa kwawaitwa nevanawa unodei wakati ndinoda mombe paguva rega rega nembudzi 2 ndoita sei wopika mhamba wondichenesa zvapera sekuru wakati inochengeta kwangu kwemabheki wakachajiwa zvawakachaja nekukuperekedzai kwangu kunanga kuna charisi katerei toendayo ndokudini ndokufitsai charisi akataura zvaakataura wakawirirana wapedza ndofunga charisi akataura achiti wakomana zvangu mandipa asi masvibisa nzvimbo yaruendo munobvisa mombe yekusvibisa kwamaita chii zvese wakawirirana ndopandada kuti ndijekese kuti nzvimbo ndakanzwa kuti chiremba wavo akatotaura kuti masvibisa nzvimbo ipi imombe nekuti masvibisa nzvimbo ipi iyoyo mudzimu ukati isusu inini nyakuripota zvangu ndatotaura ndizvozvo zvikanga zvagadziswa izvozvo tachenesana newani ndo zvamazwira andakaita kusvikira ndopawakazoti muridzi wemakuwa uhapo paanenge akuuya wana aruende vakapa shoko rekuti isusu kana achinge akuuya unofana kufona kutaura ndikuya mazuva akati wana otsvaga zvinodiwa nekuti wada kubika mhamba yobikirwa pasango kuti achenese musha wemunhu ndopawakatokupai mazuva kana akuda kuuya wobika mhamba yawo yozosvitswa wocheneswa wopairwa zvopera ndizvo kwaruyokutatenda ramba imakamira muchana mazvita hai vana ava handitika pakubika mhamba ndio vanokutaura mafamily acho ndio anoenda wowaka musasa wo nenjera yawo nechiwo wakamusasa ndokuti mhamba iya yaibva ndochitambirwa maruende mumusha yocheneswa waruende sango wakanzi nzvimbo wana ruende ndiwachaunotanga wapepa sango ndochivanhu chatiri kuda checho oraiti zvakatsanangura mudzimu ichinge waripota kuti wadini wagamuchira nyayo waungawada rabai makamira mazvita munenge kukudisa kamada kuita chokwadi apa pakuti mweya wakati mombe handiti paguva rega rega naika kwakuchiti mombe nembudzi 2 ka kwakuchiti nemombe yemuridzi wenzvimbo yakazotaurwa pachiremba muridzi wenzvimbo angachitaurwa pandi handisadu sabhuku nechangamira nekuti iko kandina kudzika ndakazongonzwa amashoko nekuti maoditi angari kuti nzvimbo masvibisa nzvimbo yaruende unofana kubhadhara mombe yekusvibisa kwamaita nzvimbo nekuti maisa munzvimbo tiri kubatsisana nevamwe wangu panapa kureva kuti kwaruende kuchaenda mombe 3 nembudzi 2 inini zvandati mombe yangu imwe chete zvawira nezvamutaura kuti
muridzi wenzvimbo kureva kuti kuroenda kusikaenda mombe 4 bani yasabhukuba nanamboti 4 kwakuenda mombe 3 muridzi wenzvimbo dzese masapurika esaya mutini achingotariswa nasadunhu ichokwadi inini nemaonero andakaita senyaya yanga yataurwa nemidziyo yatipedzerana sabhuku endefana kuya kuti nefeedback kwamunhu changamire nyaya yedu iya yatakataura marimwe midziyo nezvimwe yakamira sososo asi tazopedzerana pakuti chiremba ati nzvimbo yakasvibiswa tiri kupihwa munhu mombe yekusvibisa ndo yandawatonga nayo panapa kuti makasvibisa dunhu rangu ndo yamombe yaya saka pandandichiti mombe 4